So we are living in a society yekuti vanhu vano appreciate most of the things that are not related to their identity in Zimbabwe. Zvafanana nekuti kana uri mutema ka ukanzwa kuti zvinhu zvinoizva musiyamwa unofila kuti but isusu toda zvechirungu, you understand, like we want to relate nezvinhu zvisiri zvedu ndo zvatinofunga kuti izvi zviri special. Unonzwa munhu achiti mufana ukuona jezi iri mufana rakabva paEngland mufana kunze kwenyika kana kuti jezi iri here harisiri muZimbabwe muno muna majaira. You know, like the way we appreciate foreign things in this country is just insane. So much so that I will say this, although zvichazoita zvine controversial, but this has led to us appreciating even religion yevamwe vanhu. Unoona shamari maziviro atakuita this religion which is new yakauya nevamwe vanhu more than ours. Kamuziviro katakuita, even the way we are doing it, takutozoiziva kusvika pakuzoipimpa ka so well. Unoza pastor kana vachitaura newe soka unotofunga kuti ka vakatobva kuJerusalem nezuro vanga wana Jesu. You know, like ameno zvazvingori, like we were made to hate zvinhu zviri related with our identity, and isusu ameno kuti hatina kungwara here kuti tizvione. Look at most of vanhu vane maepistemiologies ekuti vari kumberi, ngatitarisei China, ngatitarisei India. These people vanotozviitira zvinhu zvavo, and tichitovaona ka we may not want to be related kana kuti we might not see them sevanhu vakati budirirei kana kuti vari pamberi pedu, but those people vari pamberi pedu because they are in love with their identity. Pese panovaka muchina ka anotoisa zvimwe zvimabhora bhora zvimashumba shumba zvekuchina zvekuratidza kuti wherever I go inini am Chinese. Ukaona panouyiwa pachifambiwa nemu, you know, those guys veku Middle East anenge akatongopfeka chiheadrep chichi hameno tinonzi chii, but they always carry something to identify them with them kuti inini I'm from this specific region or from this specific religion. Kozoya isusu maZimbabweans hameno kuti maZimbabweans chete kana kuti the whole of Africa, but inini I can only relate to maZimbabweans. Patinongopiwa mukana wekuratidza kuti we are not shona kana kuti we are not part of the African movement, you know, even our language, it changes automatically. How are you? I was thinking that if we used one or two things we would have enjoyed more than we are doing right now. You know, how would you think? Like tikangopiwa kamukana kadiki diki kekuda kungonzi ratidza vanhu kuti hausi muZimbabwe. We are so good at that. I don't know why. Handiti. But inini ndakazozvifunga zvangu ndikaona kuti there is a knowledge gap. There are things that we don't know about ourselves, so we cannot really be proud, especially kana pane knowledge gap. Ngatitore nyaya yevadzimu. Manje pane muimba akambobuda achanzi mudzimu haina skiri, mudzimu haipeka viri, you know, stuff like that. Vaitodhisa, but I think zvinenge zvabva pakuti munhu ari kutomboziva here kuti mudzimu chii. Alright, ko mashavi chii? Alright, what is religion? Zvese izvozvo tine madefinition here akanyatsoti tsikiti aripo anoita kuti tikwanise kuvenga kana kuti tide kuda, tinzwe kuda who we are. Was to tell you what, hapana kana chinhu one chatingaite chingatichinje uAfrican hwedu kana kuti uZimbabwean hwedu, because izvi zvinhu zvikaizvi iDNA yakangobvawo kumatateguru ichiramba ichingodaro. So we will always be part of the past, we will always be part of this country. Right? With that established, ndoda kungobatsira a little bit panyaya yekuti mudzimu chingambove chii and why we should not hate mudzimu kana kuutuka. Handiti tukuti hamenoti pane vaberekeri vandiri kutaura navo kana kuti vana. Handiti kana iwe uri mwana wamudhara wako, handiti mudhara wako ngatitore a caring father,
right? Kana kuti sekuru vako, handiti, kana kuti sekuru vasekuru vako. And you see where I'm going with this, because anomonzi mudzimu chi, handiti, basically ringori tateguru rako, handiti, but pamatateguru ese anozonzi mudzimu itateguru rine love racho iroro, rekuti vanhu vari kubhilivha kuti this certain grandfather wako, ndingangoti ndibaba wababa wababa wako, for example, that can be mudzimu wako iyoye, munhu akadaro iye. So love yaanayo, isusu we believe in life after death, isn't it? Most of us, I know kuti pana vanhu vasingabhilivha, vanofunga kuti ayo munhu wakafa zvavharwa, but kuvanhu vanobhilivha kuti there is this spiritual world and after you die your soul still remain, ndiwo vanhu vandoda kutaura nawo kuti iwewe kana uri baba ukafa iwewe, handiti, then if your soul ikaramba ichiexista, kana kuti your spirit ichiexista in the spiritual world, rudo rwaunga unaro pamwana wako runochinjirei? You see, there's no reason yekuzotanga kuti nini vana vangu iko zvino ndavavenga because ndafa, you know. So the love iyoyo yaunenge ungori nayo uri panyika, kana the love yangaina mudhara wako angori panyika panapa asati afa, the only thing that has changed now is the fact yekuti the body is dead, but the soul yaiti mwanangu bata ruoko rwangu, that soul iyoyo tiri kuti it still exists, and the love it had ichingori nayo naizvezvi. Now sekuru vako kana vaida muzukuru wavo anove iwe, for example, the love that he had for your father is probably the same love that he has for you. Ndo zvatiri kubhilivha. Tirikungoti chakangochinja chete ndechekuti he no longer possesses the meat, the fleshy part of him, but whatever he had, even his thoughts and his soul, whatever he loved, he still loves those things. Ndosaka panzi vadzimu ngavapiwe doro, because tirikungobhilivha kuti kana vaida doro sekuru wako wavo pavazofa doro vachiri kungorida, handiti. Ndosaka tichizoita mucherechedzo wekudira doro pasi, kuti kwatakakuendesaiko chimbonwirai nwirai ichi doro. Hamina kuti mukunyatsondibata, you should follow me to nyatso understand. Now mudzimu wakatonaka, mudzimu utori right. Now tozorelata mudzimu sei naMwari. Isusu takanzi Mwari anongonamatwa direct, handiti, and Mwari ndiye akanaka is opposed to mudzimu. Mudzimu hausi Mwari, and mudzimu even if anasekuru vedu havanambobvira vanamata mudzimu, hakuna zvinhu zvakadaro. Ukanza munhu achanzi ndinamate mudzimu, hamene kuti ari kuzviwana kupi, because mudzimu hainambobvira yanamatwa and haitonamatwewo. Mwari ndiye anonamatwa, handiti, izvezvo ndiMwari, but kudhara vaiti musikavanhu, handiti, ndiye wawaitonamata. Mudzimu was just a way, a tool yekuti we cannot get there directly, handiti. Isusu we were created through mudzimu yedu. Mudzimu yanga ari maturuzi akashandiswa naMwari kuti iwe uzope panyika panapa. Otherwise hapana munhu anomboti anzi inini ndakaumbwa naMwari. Hapana munhu akambodaro kunze kwaAdam naEve. But anyway, tikungoti mudzimu has always been a tool for creation. It also has been a tool for communication for our ancestors. Pavanga vari panyika panapa wakashandiswa naMwari kukugadzira iwewe, handiti. Pavafa izvezvi vakungoshandiswa nevadzimu kuita sei kucommunicata naMwari, vakungoshandiswa nesu vapenyu kucommunicata naMwari. Mwari zvekare kare ikako, handizozivi hangu mazuva ano, but kare ikako Mwari aizotoshandisa mudzimu iyoyo kuchicommunicata nesu nerainzi svikiro, because mudzimu ndo waizosvika pasvikiro uchitaura zvawaudzwa in the spirit world, tikubhilivha kuti unenge waudzwa naMwari, right? Ungotaura pamunhu, ungoti sekuru wako ndo wazoita sei mweya wavo, the spirit yatiri kuti it still survives even after the body dies, ndiyo yazongosvika ikataura kuti no, iwo kana uda kuti mvura inayo because next year kune drought, chimbotipai doro rataifarira rira, chimbongoitai kamucherechedzo. We know kuti doro riri physical, isusu hatisina the physical body yamunokwanisa kupa doro, so chingodirai pasi tingoona kuti aiwa muri kuappreciata, muri kuziva kuti pane share yedu padoro ramabika. You understand? Ina handimboni chinotyisa panyaya yekuzobikirana doro, kunyange zvazvo ndisinyatsorina kuzogarwa neni pasi nasekuru vangu kana kuti
nevabereki vangu vakandionesa kuti mudzimu 1 2 3, right? Then kune anonzi mashavi, right? Obvious vanhu vanga vachitofunga vanofunga kuti mudzimu nemashavi zvinhu zvakafanana, but hazvina manje. Shavi manje it's sekuru vaiba handiti, sekuru vaiba handiti. Kana vachinge vafa, it's not like kuti Satan singazvizive kuti kule trade yavo yange iri yekustikulate handiti. We know that. Now kana vachinge vafa, ikako kamweya kavo ikakako kakakugara uchaba, you understand. Now vanga vasiri mudzimu vanhu vakadaro iwaya, vanga vasingatombosvike. Isusu taitobhilivhawo kuti Mwari haangambotumi mbavha kuti iuye itaure zvaari kutaura handitika. Saka kule ivavo ndo vainzi shavi. Ukazoona munhu achiba achinzi ane shavi rekuba, anogarwa nasekuru ivavo handiti, wobva watomufemera mari iri pakati mufana wami. Ndosaka unoti kumwe kubirwa so kuri spiritual, so kunenge kuchitoshandisa mashavi handiti. Mukibata ndounyatsotaura patori nedifference apa. Saka zvekunamata zvanga zvisingatodiwi kuti iwewe unge uchihura handitika, at the same time woda kuuya woda kunyepedzera kuita inge wakuda kuzoita mudzimu. Wanga usingazoiti mudzimu, waitozoita shawi rechifambi kana kuti shawi whatever, shawi rawaizoita richizototambudza vana. Mudzimu unenge uchitorwisana newe iwewe shawi handiti. Saka iwewe manje ukatuka mudzimu manje, mashavi anokubata baba. Mashavi ndo madhimoni in this ningirikini manje, in this modern day. Madhimoni anokuhaka especially ukatuka mudzimu, right? Because mudzimu is the whiter part, mashavi is the sima colors. I love black, but tungoti dark spirits ndo mashavi, mudzimu actually ndo spirits akanaka acho. Saka guys, isusu tikutugire mudzimu yedu guys. Tikufurirwa these white people kunzi tukai mudzimu wenyu, you can talk to God directly, but kone Mwari iye asina kutiumba directly. Even communicating, why does he communicate through my prophets? Why asingangouya achimwe kuti iwe simuka enda kwakati uende unoita 1 2 3 nenhamo yatinayo right now, right? Saka ipapo panoda kujekeswa, because it affects how we identify as Africans. Religion inoaffecta zvisingaiti, because inobva yati ngatiitei zvechirungu. Saka uchaona kuti each and every aspect of our lives dzichangoramba dzichiaffecta, and we always think less of ourselves. We always think kuti tichada kurelata nehumwe urungu ndokuti vanhu vaone kuti tiri special, ndokuti tive vanhu pavamwe handiti. Ndofanira kupfeka sutu yekwamberi, ndofanira of which zvanga zvisiriko. Isusu kuchiwanhu kwedu unofanira kunge uri munhu anogona kurima kana kuti anopa vamwe kuti uzonzi wakapeka. Hamina kuti mukupa here pandi kutaura, tinoda kubatsirana because tinosiyana tichingoenderera tichirobhewa nemapasta aya mumachechi. Handidi hangu kunyepa. Now pane n'anga handitika, vanhu vanongozvisanganisa zvese, vanongoti zvimwe chete, but zvakatosiyana. N'anga kwozoita svikiro handiti. Svikiro in other words atori prophet. N'anga manje munhu anongobatsirawo vanhu vari kurwara kana kuti vanhu vane zvavari kutsvagawo zvakatoitika in the past. If you want to discern between a true prophet and a false prophet, unotarisa their ability to foretell handiti, the ability to predict the future. Uona muprofita ati covid kuti iende kuchanaya mazimvura what handiti, then kubva kwanaya mazimvura covid yobva yaregedza kuenda. You must start questioning, because chokwadi chese chinofanira kutobvunzwa kuti nai ichokwadi here ichi. Kana chiri chokwadi chobva chati ichokwadi. Kana ukazoona wakunzi usabvunze izvozvo, wakuita blasphemy, chibva watoisa question mark, wobva watoti hazviiti. So same applies nekumasvikiro. Kana iwe uda kuziva kuti iyi n'anga iri kana kuti isvikiro, n'anga inokuudza kuti no ichishopera, right? Pamba penyu pakazodai, zvakazodai, iwewe last week wakaenda kwakati ukabva wasvika wakapfeka hembe dzakati, because these things happened in the past. So muspiritual world zvakatorejisika, so they know handiti. Mashavi anotozvizivawo, but zvemudzimu manje zvane link naMwari guys, zvakukwanisa kuita foretell the future inenge iri yechokwadi. Saka iwewe chimbofunga kuti muprofita wekuchechi kwenyu iwewe isvikiro here kana kuti ing'anga
handiti kabosi mamwe maprofita ing'anga dzinongokuudza zvakaitika kudhara. Ndaona mauya panapa mwana ari kurwara. Maybe that's present, but zvakatanga in the past. And zvatoitika kudhara pamamuchitaura muri kumba kuti ngandei timbononzwa muprofita weapo kuti anoti chii. So that happens in the past. That doesn't count kuti tiqualify muprofita wedu kuti ave wenhema kana kuti wechokwadi. In fact zvinotomuqualifyisa kuti ang'anga, especially kana achifarira kutaura kana kutanga ari kuprofita iye achitaura things that happened in the past. But kana muprofita wekuchechi kwenyu ari munhu anoita ma-accurate future predictions, unogona kumupawo benefit of doubt. But inini hangu machechi kutaura chokwadi kutaura chokwadi zvikiitika mumachechi ndezveung'anga. Kutaura chokwadi akawanda acho, of course pane mamwe including ekuchechi kwenyu inogona kunge iri correct. So tazvitaura zvese izvozvozvo, inini ndinongoti consider your identity as Africans, consider standing for it, consider being proud about being African or being Zimbabwean. Consider all those things. Unyatsozozvifunga wozokomberawo nezvawaakuita zvaizvezvi, and see how that can affect your life positively, that is. So ameno ndangoti ndingozviburitsawo kunze. Kana muchida, I'm going to make another video about this. I'm going to make another video on how identity is so important, but we often neglect it. Then we often call ourselves names, tichingozvishora, and at the end of the day we won't amount to anything kana pazoita pa-international stage. Because ukada kuzvitarisa kuti isusu nenyaya yekuti tinodhisa identity yedu pamberi pevamwe, handifungi kuti mamusicians edu anotombori neconfidence dzekuda kuzonyatsomiramira. Vanombomiramira, but look at Nigeria, guys, the way they do their things. Look at South Africa. Look at all those countries kwekuti vari kunyatsoona African hwavo. They are doing much. Isusu amen. Ndozvingozvisira kwamuri. Kana pane agunun'una ngaagunun'unire mucomment section. Ndi mafeelings handite izvozvo, saka kana muda kutuka it's okay still.